Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutaurika mumastritsi muzuva ranhasi kunyanya. Nyaya yandaya nayo mukati mevhidhiyo ino ndiya munhu waMwari Makandiwa iri kuramba ichingoendera mberi kuita kwatiri kuita kudai. Ndokubva paiswa chivhidhiyo vachitaura vachitsanangura zvakare pamusoro pekuti iyi ndo last warning yandiri kukupai, uyezve ndofunga vane kodzero zvakare kuti vanofanira kupindura kana ndofunga vakavhunzwa mibvunzo inoda mhinduro. Tochibva ipapo toenda kuna wanzonyora mwadi vachida kuti no, imi mamusi scientist, saka mufanira kutaura mashoko amunotaura seiwaya. Vamwe ndokuti no, you guys didn't understand, nekuti bhudhi munhu waMwari mukoma Prophet Makandiwa vadanza vakati ina handisi kurambidza kuti vanhu vatore mushonga vaccine, asi ndiri kutaura mashoko ekuti you should be the last person, don't be the first person kuti sei kutora mushonga uyu. Vanhu ndokuti alright, if we are not the first ones, who is going to be the first one kutora mushonga? Ndo panga pachibva argument manje. Zvikanzi naTsomuterere, open letter to munhu waMwari Prophet Emmanuel Makandiwa. I have always respected you, I still do, as a man of God and also your calm character. Made it very easy for me to follow you over the past years. I still do not want to come out as a disrespectful person, but as a national leader in your religious lane. I think your comments about the vaccines are not good, especially when you do not have scientific evidence. Yekuti, this will not help anyone. Prophet, there are people out there that cannot even afford to buy paracetamol. And from the look of things, we are all going to get corona at some point. And we need to prepare for that. The vaccine is the only way that is going to help us as Zimbabweans. When the virus visits us, let's talk about what a vaccine does from an ordinary person's definition. A vaccine will help our bodies to know the virus. Changa chakareba zvacho chinhu chacho changa chakanyorwa nabhudhi iwawo Thomas Chizhanje. Ndokubva zvakare vati, and to also teach our bodies how to fight it. The vaccine will help our bodies produce antibodies that will help us fight the virus when we eventually get it. This will then minimize the symptoms and reduce or eradicate that from this virus. Mask, social distancing, etc. will only help us for a while, but munhu wese achatita virus iyi. Mari hatina. Our hospital facilities are actually destroyed. Pana zvachose. Saka we can't just rely on zombani, steaming, bute, and any other recommended home remedies. Vamwe vatori nema underlying health issues, so for them to wait kuti virus ingosvika vasina a solid plan, kufa chete. Prophet, you are a man of God. People listen to you more and you have great influence. I would want you to encourage the proper testing and verification of the vaccine rather than dismissing it like how you are doing right now, because tichakuteererai but tozofa. Ndini wenyu Tsomuterere. Zvaita kuti vamwe vati ko vanhu vari kutukirei Tsomuterere. Zvikanzi no, this one do not need specific tests. The word of God cannot be proved or get tested. Vamwe avo zvikanzi kanzi kwanzi tofanira kuita sei kana yavataura sezvizvi. Vamwewo zvakare avo vanga vachivhunza mibvunzo iyi. Tikati ina handitoziviwo nekuti uyu mwadi wanga wakareba uye wanga wakanangana namunhu waMwari Makandiwa. Zvikanzi nevamwe, why are people persecuting Tsomuterere? Nekuti uyu wanyora an open letter yakanangana nemunhu waMwari.
achizama kuita zvichemo zvake. Handisi kuti manje zvichafamba sei. Vamwe ndiwo kuti no, hamuna kuhwisisa. The only major problem yamaita ndeyekuti mateerera tuma-small clips. Dzokerai zvakare munoteerera full clips. Ndipo pamuchaona kuti no, munhu waMwari Makandiwa haana munhu waakarambidza kutitora vaccine. Wakati torai asi kwanzi ivai wekupedzisira. Vanhu vanga vachidiri kumakoments zvikanzi because you didn't watch him yesterday. That's what exactly what he said. Munyori the verification part only because munoona tuma-clip. The last part of your letter ndo zvavakataura. And again vakati handina kuti musatore vaccine but take it lastly. Zvikanzi very true, he mentioned that. Saka anenge atora pekutanga ndiani. Zvikanzi vanhu vanenge vanzwa tuma-clips tudiki twema-sermons. Vamwe ndo kuti Dr. Fauci and that CEO for Pfizer vatombozivi kuti inorapa here, but isu tiri busy kuda kubayiwa. Vamwe ava. Zvikanzi nevamwe zvakare. Masimba takaoma tinospekulate vamwe ava. If iye nemhuri yake vachiti havabayiwi, why saying it publicly? Ngavangorega vakangonyarara. The moment yavanotaura izvozvo, he is influencing other people to also take his decision because he is followed by many who looks up to him. Papa apa varashika, papa munhuwo, and to aid is human. Panenge pakanganiswa vangu vangachona seiyoyo. Zvikanzi ataurawo mafungiro akewo patsvakirudzo dzake. Vamwe vakanzi pamacaption ari kutenderera asi munhu waMwari Prophet Makandiwa vakati anzi vakashanyirwa 17 kuhope ndokuoneswa. Hapana chakashata. Mona dambudziko raitikawo kwandire kuti data rangu razoita shoma zvokuti kuti ndizoona semoni yese ndakundikana, asi ndichautoti ndigoonawo data ndigonzwa kuti vaitaura kuti kudii munhu waMwari Makandiwa mukati mevhidhiyo yavo iyi. Zvikanzi in fact kana achiti mhuri yake isu toziva zvekutaurwa, it's called UFI, and so we are a family. He will be saying to us not imi anagamuchirai. Kana akaona akaona iyo disease 6 years ago and otita warn us about it more than 5 times, ndiwe ane hako kundiudza kuti Makandiwa varashika. Vamwe avo. Zvikanzi akangotaura muchechi make because kanzi adi kuti funga kuti angada kuzonza kuti adi kungotaura here kana kuti akangotaura muchechi make because tese takanga takamirira kunzwa kuti achati chini. Haana kusarudza munhu ita zvawada. Kune vanomuforowa ndiko kwaati vaccine ngaichive the last thing. Vamwe avo. Zvikadai akaramba akanyarara zvainzi vaMakandiwa wenyu havasi kutaura, they may make or they want his voice kuti rinzwe kuti ndiri kudi zvananzozvise kuti wangada kuti chi exactly. Zvikanzi zvinoitwa nevakawanda. Unonzwa achiti Prophet akazonditi akazodii wamubvunza wakambosvika here kuchechi kwako kana kuti onoti hanzi handina kana kuti hativateereri. Vamwe ndokubvunza kuti vakamboti he knows the cure. Ine zvimwe izvo handizozvizivi kuti zvakataurika kupi vanhu vachitaura kudai. Vamwe wakati well said tomuteereri. His comments on the vaccines are very dangerous. They will put many lives at risk. Zvikanzi no, in as much as you try to sound humble, just address certain matters after watching my full sermons and videos, because he never said don't take the vaccine, but to his followers he said be the last, because it has to be verified first. Saka kudai nawo iripo ndeyekuverifya kuti mushonga uri kushanda kana kuti hausi kushanda hatizozivi ipapo. That's very rich from someone who didn't foresee it incoming. What ground then does he have? Arguments. Ndosaka ataurira kukereke kwake asina kutaurira kune mamwe maplatform aya. Ataurira papeji pake kuna vanhu vanomutevera. Zvikanzi zvakare nevamwe zvakaoma kuva muAfrican sure dzimwe nyika dzese dzakutora mavaccines. You don't have facts but mahearsay pamwe Prophet vakatora vamwe I don't know. Zvikanzi nevamwe no matter what I will always believe in his prophecy. Haana waarambidza kutora ango ataura kuti torai
imi be the last chat. How do you know the vaccine is going to help you? What if? I wish wakaona yesterday's sermon. Anyway, everyone anima choices. Okay, why are you even listening to him? Kana usingadi kuita what he's saying. No one is being forced here. So do you think that a person asingakwanise kuorder paracetamol offered the vaccine uchenje kuyekera zvokwadiwe? Ndo agangoti ndo zvakangowanda zvikanzi I don't understand why people are attacking Tom Terry. Ivo vanhu vanozviti time travelers ndo vanofana kunyatsa kutiudza tikati I've never heard kuti time travel ndakangondwa kuti hanzi vakati vakaona ende tichiri ipapo zvakare imwe nhau yabatwa hanzi ko pane mapoints abuda kuti cancer inouraya vanhu vakawanda each year. For example, about 5 million example. Corona youraya about 2 million per year. But why the rush yekuti vagadzira vaccine recorona instead yokugadzira vaccine yecancer? Ndo mangari question yevanhu ya munhu wamwari ndofunga iyoyo ndo chiri kutendera ichocho kuti why ndofunga the hari kune mamwe emergency matters akaita secancer asati awanikwa mushonga asi right now pari kumanya virus. I don't know. Is it because the virus inenge iri easily transmittable kana kuti zvofamba sei? I have no idea. Regai ngoti ndo zvandanga nazvo mukati mevideo yangu.